Pabulango. Panhamo. Pakuchema zvako. Kuchema. Eliza. Eliza. Oh, Eliza akashaya. Akaenda gogo akaenda. Ndiye munoona atoti rwadze zvekuti akana kubanda chaivo hatisitongobanda. Unganisei. Kame gogo vaenda. Apa mukoma Chari vasara vega. Vana vari kuti ana Henry vari kuitawo zvavo. Amazvake mazvake. Shamwari havasi kuwirirana. Kuenda vana vane gauro. Ndozvinonetsa. Eliza ndaibatanidza mhuri. Oh, ndiyanga ri umbrella. Ehe. Okay. Sumburira. Saka paama 11. Kuyo wakurama tachi akatizira kwenyu Canada. Anonzi anouya. Wokuramba kandita. Asi Henry. Aiwa asi ndiye. Nzanze rikuta. Ndiye. Mudikwa. Ndiye ndandi. Wokuramba kuti handichada. Komo wacho anonzi. Wiri eh na Wiri. Yes. Apa ava vavo havasi nherera baba vavo chari aripo. Baba wacho ari variko eh. Havasi nherera. Amai vakafa. Uyu anherera ndinhirikini. Chari. Chari. Chari ndiye anherera. Mukoma Chari ndiye. Ndoanherera mudhara. Zvinorwadza. But hanzi ikoko zvako singazivi kuti but mabhizi avari kuvhurera. Mabhizi avafura eh tanga chida kutoenda kunhingi kunhamo kwacho. Hanzi paQueen's Garden ndipo patikukwirira makombi. Oh. Eh pakona Robert Mugabe na ndiharani. PaElizabeth Eh Queen Elizabeth. Okay, pahotera yavo. Aiwa, paQueen's Garden ka vamwe vanokwirira ipapo vamwe vanoenda muna muna Pana Rizende. Eh Rizende nani? Julius Na Robert Nyerere, Mugabe. Julius Nyerere na Robert Mugabe. Ndo pana Eh ndipo pamunokwirira hotera yavo. mabhazi toenda kumariro. Hayi Eliza atisiya. Gogo vaenda. Kwedzo hanga dzemunhu dzemuElizabeth hotel dziri kuenda. Kuti vamune hotobho kama. Ai. Vamune Tingatazonotema muridzi wesimbi. Eh. Zvinobuda here? Eh? Ozotodzi dzinofanira kubata ozo munhu batsira koko kuEngland. Ovesesa. Vanombonzumiro vari pafinance. Ochema. Because funeral yakashaya mahuri hazviite. Wazviona. Notoda ana kangamendro alongside the bond. Tiripo. Ah tiripo ana kangametu. Saka aiwa takaenda kumberi ikoko. Shamwari. Ah vafuta unakidza. Saka pa Mahuri pa- pa but weekend Queen's ino- Garden ne imwe yacho inonzi Queen Elizabeth. Ah. Oh, saka chisini chacho chakavakwa zvechisikire chinenge chikaso kaso okay mabritish MaBritish. Ko Queen Elizabeth School. Eh nevana vechikoro vanenge Vana vakamira vechikoro. kamurodi. Nhingi ichipfuura vachiona eh, tichienda kumariro kakuEngland. Takananga. kana kwati varitogwasha here varitongobowa zvavasitombogwasha Ah zvavo zvekuisa mapurisa izvai hazvishande kunonzi zvezvo. Plus mutungamiri ariko koko vaMnangagwa variko vanenge vachitibatsirawo nemari dzekuita dzekufambisa. Takaenda. Takaenda because nyika ino yaitongwa naQueen ka. Zimbabwe ndeyaQueen. Ndo vakabatsirawo kuvaka nyika ino. Iye, unozati anga atori mugai uya gogo Eliza kwani straight from England unomarira pamusika pari Akauya pamusika unoziva. Ya patakamainiwa isu ana junior dzikusvika unomuberereka zvake musika. Yakabirwa pari musika gogo havana. Ana usharo. Eliza akatobuda smart. Akapenga iwe sadhere. Ngati mukoma Chara akauya changwa 1980 changwa atora flag yake muRufaro Stadium. Apa tayangodzikisa flag anazoburika kuti munhu kena murengi. Ah, it's obvious akapinda mumurendi. Because ipapo mamusikatyise zvamakuita mazuva ano. Mamusina mabhambi kuMasvingo. Because mabhambi anomaina ai. Ah, mai manje handiti taitotengesawo pamusika madhezi yawo. Mai manje hapana kana munhu wekumbara anotengesa musika. Apa tese amaitengeswa nemagai. Saka pakazonokoma ava vakutanga vanopareta mabhara manye nevamwe vacho ava. Saka tovabata here mariro acho? Kana kuti Apa kutokwatisa inyaya nhirikinyi manje. Transport. Eh. Bozi haku bozi mande kandopanga uchashapa. Bozi isu dai tagona kuti By Fradoko Saturday takeni mbichi tozoti hatotsenga nawo Monday eh. Tozoti totsenga nawo bhotoro Saturday Sunday eh, Monday takaenda tichishanda mm, tinavo but asiri apa ha plus British Airways haichasvika ka kuZimbabwe ndo futi imwe nyaya transport yacho manje wazviona Air Zimbabwe ding hakuna shika shika haisi kusvika eh, shika shika wedu wakaparara saka mavambi takaenda navanosokoti kuna vanenge variko kwanongokereza ise chingokudyawo zvinji pazvinape mese uchingodyawo pazvinape ichi chingodya nana gogo ipapo eh. takaenda tikereza tese but totovashafa chete mm. awa atochema mm. tatovatengera bhiya nhasi tombodwa vari sei Tobowimbi. Saka wati toita sei toenda nguva imwari kosi takanzi togona kuviga vanhu chete kana nekutenga doro aiwa kondo yacho kati kana isu tamazviurira mablango tamba zvisipo mm, tamba zviripo itoripo kai mm, ifresh manyembani haisati yatombokwanja kana nerini kosi koko vasati vatombosvika umwe mwachito akatodya gogo akasitanira kuti gogo iriza vachakumba Last time ndakanzwa vanhu vakaenda kuEdinburgh. Eh. eh. Mukoma Chari vakateera iko. Mukoma Chari vagara variko vato mambo ka. Eh, eh va mambo mai manje. But hatisi kuziva kuti Henry uyu naWilliam ava vanenge varipo here ava nakomana tuwa. But koyanga atone imwe harati. Ane hanga imwe yaanayo kamukoma Chari. Takaiona kapani. Itosikazvikiti. Tate semunhu ndizvozvo haungashaika ni. Patakakitisa Diana yeda achida hanga inonzi kamira. Ai. Inga mawa. Apo ngoma Chari ndopavanobhoira manje. Kugira munhu zvimwe zvinhu. Achete muse munhu wemurume ka wangazoitonge niriki nekuti unorova defense. Vagari usina harati. Hazviiti. Bozi zvina zvangotaura zvega chete ukaonekwa iwe kuti harati yacho hauna kukanga sei zvatangira Kanenge kanodawo bhinzi futi kamudhara kaika. Aiwa, kuona kuzwi remawana akaita ubvira kutamba. Katobatwa muzetu yo fort mama kobatwa mese mutori nemadhaka muno. Kari musango aya. Ikadondereka masango ikoko. Eh, eh, mafambo amukaka kari pabhiza. Maiwe. Hafanika zvegraffiti dzakanzwa nekubanda. Maiwe. Kusanasana bokaona kari motare bokaona kari pamabhiza chete anozoti amizheteke mabhiza anongorwanika ukazokanda kana unodo muri tova ngoti kechikeni takaenda apa norangwatira chikagemuka ikobwaeza ribanda ya vaveti maveti Ah, but hatiri kusvika zvedu haa nematambudziko aelisa gogo elisa vachisiya tingochemawo zvedu tiri pano tiri muna second avenue mm. hapana hapana maita basa mukuru.